muri yeZimbabwe aiwa vanosonjamisa vanga vakati mwii vakanyarara vasikatombonzwiki kuti varipi kana mweya wari kufema usikatombonekwi. Muri yeZimbabwe chiitiko ichi chashamisa. Panoona kuti vanosonjamisa vanongoshow up from nowhere ndobva vataura mashoko asimudza ruzhinji. Panoona kuti vanosonjamisa vanobva vataura involvement yavo mublue movement uye vachiramba maallegations kana mhosva dzavari kupomerwa aiwa nasengezo chabangu. Sada muendera mberi muri yeZimbabwe nokurudzira bva wasubscriber wolike wotina on the bell icon tamboshana mabvitsa ndokupa pano paZim News Live nokuti munhu unobuda munyogwa muchinzi Nelson Chamisa is also the former Citizen Coalition for Change TSHABANGU leader. He has opened up his involvement with the blue movement. Saka vanoyataura mashoko ekuti I deny all the allegations of fact and conclusions of law made in the application in their indictment. I did not despoil any person or any premises or offices anywhere in Zimbabwe, and I have certainly not done so in Bulawayo. I have set off offices which are located in Harare. I am presently not with any movement, grouping, political party. I did not direct, require, or encourage anyone to take over the premises which are referred to by the deponent to the founding affidavit as attributed to me. I resigned as the leader of the applicant, and since that resignation, I have not physically been to Bulawayo. I completely have nothing to do with the applicant. Muri yeZimbabwe ndo mashoko anochitaurwa na former president vebato reTSHABANGU avo vachiti zvese muzvandibomedzerwa nasengezo chabangu handizvizivi uye hapambona kana zvakaipa kana vanhu vakatuma kuti vanoita anything. Muri yeZimbabwe ndo mashoko anochitaurwa naNelson Chamisa uye vachitaura involvement yavo aiwa mumovement inonzi blue movement iri kufamba mumazuva anhasi muri yeZimbabwe. Saka ndo mashoko atati timbokudzai pinai mucomment section medu mutudze mafungiro enyu. Aiwa musakangana kusubscribe kulike panotina on the bell icon tambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live.